Muri yeZimbabwe aiwa nyaya yejob Sikhala yaratidza kuti yasirisa vanhu munyika yeZimbabwe, yasirisa macitizens. Unoona kuti muzara nezuro vajob Sikhala vanoenda mukoti, then nyaya yavo inongopostpondewa yobvanzi aiwa vanozodzoka zvekare for trial musi wa7 February kura mwedzi unouya, aiwa vasingapiwi bail. Saka muri yeZimbabwe izvi zvakonzeresa kuti vanosonochamisa mutungamiri weTSHABANGU vataure mashoko anosirisa kwazvo. Saka muri yeZimbabwe usati muendera mberi nenyaya iyi, nokurudzira chibva wasubscribe, wolike, uchina on the bell icon, tombochona maupdates anokupa pano paZM News Live. Notoona kuti vanosonochamisa nonyora vachiti the evidence of injustice and vindictive incarceration, 589 days of unjust treatment and imprisonment is clear evidence of broken politics and bad governance. Zimbabwe is a nation of agonies. Yesterday we were missing freedom and pluralism. Today we miss justice and democracy. At this rate, the next day we miss humanity and dignity. Sando zvari kuita vachiti aiwa iyi nyaya yejob Sikhala iyi tatozopedzisira takutozo misa humanity, vanhu vakungourayiwa nekuda kwethis government. Sanoona kuti vanhu vakawanda vanouya vachigwadziwa pamusoro panyaya yavajob Sikhala vasingaburitsi muusungwa asi vasina mhosva. Saka kune vanouya vachipindura vachiti this is abuse of citizens' legal rights, shameful lawfare. Zimbabwe is a huge crime scene. Mumwe anouya achipindura achiti at some point all Zimbabweans we just need to go and get this man out of jail. We need massive peaceful protest, and to do peaceful protest we must have leadership pamberi. Sando zvaruta kuti aiwa isofana kungoprotesta tomubuditsa murume muusungwa, tongonojamuka tonomubuditsa murume muusungwa. Mumwe yanyora achiti Mr President, kana muchitya kusungwawo endai kuZambia modeedzera kuti munhu wese mustreet muri ikoko and see what happens. Zvanyanya izvi sanoona kuti mwari kachiti aiwa vachamisa kachimwedai kuZambia motongoti ode ngoti munhu usipinde mumastreets kufunga kwemwe muri samuri yeZimbabwe chibotudze munofunga kuti kudii pamusoro kweunjust government. Aiwa zvaratidza vanhu vari kudzvinyirwa. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa musubscribe, kulike, uye mutina on the bell icon. Torambochiona maupdates andokupa pano paZM News Live.